Tinokuchingamidza vateereri. Tiri kusangana pakuverengwa kwebook The Great Controversy. Nhasi tiri kusummarize chapter 7 yakanzi Luther Separation from Rome, kana kuti kuparadzana kwaMartin Luther nekereke yeRoma. Saka nhasi tiri kubata nezvemurume ainzi Martin Luther. Takambotaura tikati Reformation yakatanga naJohn Wycliffe kuEngland ikauya kuBohemia mazuva ana Hus naJerome. Nhasi tiri kuiona muGerman. Saka takati madota evarume apa vaipiswa achiparara munyanza kwaive kuparara kwaiita Reformation kunzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi uno tiri muGerman. Saka Martin Luther anoberekwa achikurira mumhuri yakange ine urombo, yanga iri very low mastandard of living. Baba wake waiita basa rekuchera zvicherwa, ndo rakaita kuti mukomana uyu aende kuchikoro. Muchikoro pazuva ekutanga aitreatwa with violence uye akanga achitarisirwa pasi nemaclassmates ake nekuti akange vari varombo. Zvinonzi dzimwe nguva Martin Luther aienda kundoimba mudzimba dzevanhu kuti aone zvekudya, uye kuti paairara pfungwa dzake dzakange dzisingagadzikani, achifunga remangwana rake kuti richazowei. Baba wake vaida kuti ave gweta, asi iye aida kuve mufundisi. Saka vakambotadza kusawirirana kweperiod yemakore maviri, asi vanozosvika pakuwirirana zvavo. Zvinonzi baba waMartin Luther vakange vakasimba kwazvo pazvinhu zvinodikanwa naMwari, uye kuti vakange vari very serious panyaya dzine chekuita nekururama. Waiita zvinhu nekururama kwese. Apa age ye18 Martin Luther anozoendeswa kuuniversity yainzi yeErfurt. Ari kuuniversity ikoko zvinonzi aifarira zvikuru kustadha magreat writers emabooks akasiyana siyana, maphilosophers. Aidzidzawo zvakare zvine simba. Unonzi rimwe zuva ari mulibrary ari kutsvaga mabhuku ekuverenga zvake, anoona rimwe bhuku yakanga yakanyorwa nechiLatin. Anozoona kuti bhuku iyi yaive Bible. Anoshamiswa for the first time kuona kuti Bible rakange rakakura zvakadaro, nekuti nguva iyi mapops vairambidza vanhu kuverenga Bible. Saka waingoona zvikamu zvidoko zvidoko, oro waiti pawaizoenda kuchechi aizonzwawo maprista vachiverenga nekuinterpreta, nemhaka yekuti mazuva aya chitendero chaingoveko chaive cheRoma. So paanoverenga Bible anotanga kuona uipi hwake. Anozama kuda kugadzirisa kuita zvakashata uku nekuzvirwadzisa kwemuviri, atinodaidza kuti mabasa omurayiro, the works of the law. Aizvibonderedza kuzvirwadzisa muviri kuti azame kugamuchirwa naMwari. So zvaaitira zvese izvi kuti at least asiyane nechitema, Mwari amugamuchire. Muchirungu tinoidaidza kuti he was trying to be justified by the works of the law, kana kuti nemabasa ake iye. So anozoona mumwe murume akamubatsira ainzi Stapids. Stapids anouya anomubetsera, anomuti you don't have to look kumabasa ako, you have to look to Jesus. Nemhaka yekuti muna Kristu chete ndiye anokwanisa kukujustifya nenyasha dzinowanikwa muna Kristu, justification by grace. Saka Martin Luther anonzwisisa pamusoro penyasha nenyasha dzega. Leta anozoordainwa kuve muprista weRoma. Akabva atanga zvakare kuona access yekubata nekuverenga Bible. But before, semunhu akanga akazvipira muchitendero cheRoma, anoshanyira guta reRoma netsoka. Achiri kusvika muguta reRoma anoti kwazuvai Roma inoyera, zvoreva kuti aikoshesa chechi yake yeRoma uye airespekta maleaders ake vanapapa. Asvika muRoma zvinhu zvinotanga kumushandukira, asi hazvina kufamba sezvaaifungira.
nekuti akanga apinda mumachechi achinzwa vaprista vachitaura ngano dzega. Vhangeri ravo rakanga risina kuponeswa mukati, uye kuti rakanga risingainfluenzwi kana kuti rakanga risingabvi kuna Mwari Mweya Mutsvene, uye rakanga risina zvekuita naKristu. Raive vhangeri raiudza vanhu kuti vaunze mari kumaprista yemaindulgence, uye kuti nyasha dzaMwari dzinokwanisa kutengeswa nemari. Saka Martin Luther anoshamiswa kuti mapapa aigara mudzimba huru dzaitora mari huru, uye kuti zvekudya zvavo pamatafura zvakange zviri zvemari yakawandisa, uye kuti nguo dzavo dzavaipfeka dzakange dziri dzepamusorosoro. Saka anoshamiswa nekunetsekana mupfungwa kuti mapapa zvavanoti vari kumiririra Kristu, iye Kristu akanga ari murombo, haukamu ari kurarama upenyu huri luxurious, ndo inzwi randingatsanangura naro muchirungu. Wanapapa panguva iyi waidzidzisawo zvakare kuti pane masteps akaita chiladha awaiudza vanhu wese kuti wanofanirwa kukwira kuti waregererwe. Aivaudzawo zvakare kuti masteps iwayo ndiwo akanga ari kuJerusarema, achivaudza kuti ndo masteps chaiwo akakwirwa naKristu paaitongwa naPirato. Woti zvakare by a miracle masteps aya akadisappear kuJerusarema zvikauya muguta reRoma. Saka vanhu vaikwira pamasteps vachibva all over vachinzi kwirai muregererwe zviwi zvese zvamungadai maita. Saka Martin Luther ari kubva muguta reRoma ari kurifuratira. In fact zvinonzi one day ari kukwirawo pamasteps aya anonzwa inzwi rakaita seremheni richimuti, Luther, wakarurama wachararama nekutenda. So manzwi aya anomunetsa, anowanikwawo zvakare pana vaRoma 1 vhesi ya17. Martin Luther anozotendeuka, anofuratira guta reRoma. Mune zvinyorwa zvake leta anozoti iye guta reRoma kune vanoziva gehena rinonzi igomba rakadzikadzika. Anoti guta reRoma rakawakwa pamusoro pegehena, zvinoratidza kuti akange aona huipi hwakange huri mukati meguta iri. Anotiwo zvakare mune chimwe chinyorwa, guta iri ndiro gomba rakafanana netsime kana kuti mawambo, muri kunyuka zviwi zvichipararira munzvimbo dzese dzinotongwa napapa. Saka Martin Luther zvinomunetsa, anozodzoka kuWittenberg kuGermany, anopiwa degree redivinity, anozotanga kudzidzisa Bhaibheri, especially mabhuku akaita magospels, anodzidzisa mapisarema, anowerenga nekudzidzisa zvakare pamaepistles kana kuti tsamba dzakanyorwa nemaapostoli Pauro. Panguva iyi kuRome kwakatangwa iko kureizwa mari yekuwaka zichechi ziguru raidaidzwa iro kunzi St. Peter. So munguva idzi panotanga kureizwa mari through maindulgence. Maindulgence aive macertificate ainzi munhu unofanirwa kutenga kuti uregererwe zviwi. Saka muGerman munotumwa mumwe munhu akanga aine zviwi zvikuru, akanzi enda undoita basa rekutengesa macertificates aya. Murume anonzi Tetzel ndiye anotumirwa otanga kutengesa maindulgence certificates. Pandanga ndiri kuwerenga panapa zvinonzi aienda nemumwe akange ari mberi kwake. In fact zvinotonzi a messenger went before him announcing the grace of God and the Holy Fathers is at your gate. Nyasha dzaMwari dzasvika pamba penyu, uyai mutenge. Saka vanhu vakawanda vanotanga kuuya vachitengeswa nyasha dzaMwari vachiteedzera blasphemous iyi. So panapa pakanyorwa kunzi the infamous tariff was set up in the church, and Tetzel ascended to the pulpit, extolled the
indulgence is the most precious gift of God, he declared that by virtue of his certificates of pardon, all sins which the purchaser afterward should commit would be forgiven him, and that not even repentance is necessary. Saka panotanga unzi kutendeuka hakusina basa. Kungotenga ma-certificates aya kunodarika kutendeuka. Anodzidzisawo zvakare kuti unokwanisa kutengera hama yako yakafa ukabhadhara mare inobviswa kupurgatory yobva yaendeswa kudenga. Tikawerenga mubhaibheri mumwe murume anonzi Simon X8 anozama kuda kutenga simba remweya mutsvene, asi anonzi newaapostori, sirivha yako nendarama yako neiwewe wacho tukwa, nekuti wazama kuda kutenga simba raMwari. So Tetzel ari kukurumbira Martin Luther, vanhu vakange vava kutanga kuenda kuchechi vachindotengeserwa nyasha dzaMwari. Saka Martin Luther anozosimuka against system yema-indulgence, achiti hatifanirwi kushanda pachedu, asi tinofanirwa kuponeswa naKristu. Christ and Christ alone, grace and grace alone. Hapana chimwe chinhu chatingada kuti chitiponese kunze kwaKristu. Saka Martin Luther anojoina vanhu vakange vakawanda vakange vari kubvawo musystem yezvakashata izvi, asi zvinonzi rimwe zuva vanhu vakawanda vari kuenda kundoregererwa zviwi. Martin Luther anobatana necrowd iyi yakanga iri kuenda kuchechi, anoroverera padhoo reuniversity yeWittenberg kuGerman, anonzi ma-95 theses kana kuti zvinyorwa 95 zvakange zviri against the system yema-indulgence. So after adaro Martin Luther anotya zvikuru. Nemhaka yei? Nekuti anonzwisisa kuti akange asiri kucharwisana nevanhu vakange vari local chete, asi akange aakurwisana napapa pachake, uye kuti marudzi enyika dzose aitya papa panguva iyi, nekuti he was the most powerful man in the whole world by those days. So anotya achionawo zvakare nhoroondo yekuti wamwe mamataya aKristu wakange wafa vachivhimwa vachiurawa nemhaka yekupikisana neauthority yapopu, asi zvinonzi Mwari haana kutendera kuti arambe asina tariro. Mwari mweya mutsvene wakange vari kumushandisa nekumusimbisa kuti arambe akabatirira pana Kristu. So Martin Luther, zvinonzi zvinyorwa zvake zvakaspreada muwhole Christendom, kuti akange apikisa kuti kubhadharwa kwemari yema-indulgence hazvimo mubhaibheri, uye kuti mapapa zvavanga vari kuita hazvisi kumiririra Kristu. Saka Luther anogamuchira tsamba yaitaura kuti anofanirwa kuuya kuRome kundomira pamberi papapa. Saka shamwari dzake dzinozomukumbirira kuti asaende kuRome asi atongerwe ari kuGerman. So popu anoti kumumiriri wavo, iwewe unofanirwa kutonga Luther, uye kuti tsamba yakange yauya ichiti Luther wapanduka kubva musangano reRoma. Panguva iyoyo Luther aida shamwari. Saka panguva iyoyo panotumwa murume anonzi Melanchthon. Melanchthon akauya kundosimbisa Martin Luther pakutenda uye pabasa raakanga ari kuita. Aizofanirwa kuenda kuAsberg. KuAsberg ndo kwaaifanirwa kutongerwa. So paanoenda ikoko panotaurwa kunzi Martin Luther asvika, uye kuti aifanirwa kumira pamberi pedare. Ndafara Martin Luther anotaura kuti pakufamba nekudzidzisa kwangu kwese hapana pandiri kushaishira Mwari. Kana paripo anoti ndipoindirei kuti ndipaone pandiri kupesana neBhaibheri. So zvinonzi anotaura zvangange zviri so fluent zvekuti wese waishayiwa mapoints kana Luther apedza kutaura.
so waizongovhara nerwekuti ukasatendeuka uye ukasamisa kudzidzisa kwako kwazara everywhere, tichakuendesa kuRome uye uchaona hasha dzapapa. Saka muchaona ndakambozvitaura kuti light reReformation rakanga raakuita pierce munguva dzemadark ages idzi. In the darkest moment, light rakanga raevident kuti mangwanani erumukiridzo akuda kuuya. So ari muasberg anozoronga zvekuda kutiza, because wana papa waiti kana azopedza kuzvimiririra aizobatwa nechisimba opinzwa mujeri kana kuti oendeswa kuRoma kundoona papa. So wamiririri wapapa wese wakanga waine pfungwa dzekuda kumutonga. So zvinonzi rimwe zuva mangwanani anomukira oenda pabhiza rake obva aperekedzwa neshamwari dzake kutiza. Nonzi wakaenda nenzira yakanga iri kuwar, kugedhi doko, obva atoonawo pasina vanhu obva atiza. So zvinozosvika message kuwamiriri wapapa kuti Martin Luther atiza. Pazvakasvika vanoshamiswa nekuti wakanga wari kuda kumubata zvakanyanya. So Martin Luther nyaya yake inozopararira kunyika dzakasiyana siyana. Zvinonzi panoitika meeting kuRoma kuti munhu aona Martin Luther akamuuraya, munhu iyeye anogamushirwa naMwari. Kana aine zviwi anoregererwa zviwi zvake. So zvinonzi mumwe murume anomusvikira aine pfuti akada kumubaya, wakati ndiwe kwaLuther iwewe, nhasi ndinokuuraya. Asi Martin Luther anomira naMwari, anoti inini ndinoprotectwa naMwari. Zvinonzi murume uya anotiza. Izvi zvinoratidza kuti ngirozi yaMwari yakanga yamukomberedza ikasvikisidzira murume uyu. Sezviri mubhaibheri kuti vanotya Mwari wanokomberedzwa nemutumwa waJehovha. Panguva iyi anozoona zvinyorwa zvahasi. Paanozviwerenga nekudzidza anozoti ndazoona kuti nguva yese I was a Hussite. Also anoona kuipa kwesystem yechiRoma panguva iyi, uye kuti kufa kwaanahasi wakange wafira kubata kwawo pana Mwari, uye kuti wakange wanyora kuti uantikristu huri muRoma. Iye hasi akanga asingadi kusiyana neRoma, asi aida kuti areforme masystems akanga ari muRome. So message ya Martin Luther inosvika Europe yese, wanaana Belgium, Holland, France, Italy. Saka message ya Mwari yakanzikwa kuEurope yese through Luther. But zvinozonzi finally a bull to separate him from the Church of Rome yakazouya. Anopiwa tsamba yakanzi from now onwards you are now separated from the Church of Rome. Chii chandadzidza pachapter 7. Ndaona kuti zvakakosha kumiririra Mwari kwese kwatinoenda, nekuti Mwari anoremekedza avo vanomumiririra kwese. Ndadzidzawo zvakare kuti hatiponeswi nemabasa edu, asi tinoponeswa nekutenda muna Mwari naMwari ega, Christ and Christ alone. Ndaonawo zvakare kuti zvakakosha muvhangeri kushandisa mamedia, sekuti Martin Luther akarowerera the 95 theses pabhodi. Takambodzidza muchapter 6 kuti varume 2 vakabva kuEngland wakadrowa mapictures avo akaonekwa nevanhu vakatendeuka. Handingapere challenge kwamuri wakuru wechechi. Ndiri kureva imimi wana madzibaba, wafundisi, wana mai vatsvene, madikoni, maelder vari kunzwa. Zvakakosha kushandisawo mamedia mukushandiswa kana kuti mukufambiswa kwevhangeri. Angangova ari maTV, machats. Zvinhu zvinorwadza kuti wabereke wanotenga TV kumba, but kana wana waakuenda kuchechi hakuna TV. Mwana anoona makatuni kumba,
asi kuchechi vanozama kuda kumutsanangurira kuti kune howe yakamedza Jona. Mwana anonetsekana kunzwisisa kuti howe ingamedza sei munhu, but TV iripo dzavanoona. So pfungwa yacho ndeyekuti let's prioritize kushandiswa kwemamedias mukufamba kwevhangeri kuti vanhu vanzwisise. Chekupedzisira ndaona kuti zvakakosha kurambira uri pakutenda. Kunyangwe nguva dzekudiscouragwa dzaiuya, Martin Luther akaramba ari pana Mwari. So kwatiri ngatitonderei kuti mu every discouragement shure kwayo kune encouragement, shure kwehondo kune independence. After all have been said and done, tichamira mumwe musi tichifara kana basa rapera kana tamumiririra. Mwari wakuitirei zvakanaka patiri kuramba tichisamaraiza book The Great Controversy. Ndinokumbirawo kuti mungosubscribe, moshare, molike uye mokomendawo zvamadzidza pachapter iyi. Ngatisanganei musummary inotevera yechapter 8. God bless you.